Pakaipa kulendi shamwari zviri kunzi kune nyoka yakaoneka kufamu kwavo kwavanoenda kunoita meeting yavo, kana dziri meeting dzine masikireti asiri nevanhu. Zvatotanga mhuri yeZimbabwe vanhu vaya vatanga kutaura futi mashoko. Aunoziva kuti inini pese pandinongonzwa kunzi vanhu havasafa ndo panapa ndimhanya. Iko zvine zviri kutambira shoko panapa. Pari kunzi handimoziva pane kameeting ari kunzi kanenge achingoitwa kuti mameeting tavanoita kuPrikup Farm chinchitoita. Saka pari kunzi pakabuda rovapira pakamhanya vanhu zvisingaiti. Inini ndo izvo zvandangotumirwawo. So now ndiri kunyatso investigate nyaya yacho kuti ndinyatsoifambira, but for now ndonyatso kunzwisai zvandanzwa so far information yacho mambudire yaita. Munoziva kuti for the past 5 months kana kuti 4 months and a half takatungoti vanhu vanenge vachingosenda WhatsApp audios vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana zvanonga zvinengena vamwe vachingoti poto zvinhu zvanonga zvichiitika kwavari. Saka nhasi vone vabudisa nyaya zvikunzi kuri kumhanywa zvisingaiti kana kuti kwakamhanywa zviri legendary pabuda rovambira kuPrikup Farm. Muri yeZimbabwe ndisanda kunzwisai nyaya kacho kuti muzvinzwire. Kana watosvika panapa watosangana nemifeso yaya akavenga ZANU-PF nemoyo, saka unoziva kuti ukangofananawo neni usingafarire ZANU-PF yacho, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Saka zvatakuita ka da kuti musare makateerera bada pandisi kudzoka bosi da kuti mungosara muchinzwa mobva matizondudza kuti muri kuionawo sei nyaya yacho iri kutaurwa ipapapa. Asi kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako ubva vhurwa FNB business account, bata education research yana mukoma owen vanokuitira, vanokuregistera company nokuvhurira FNB business account usina work permit kana kuti study permit, ndo vega shasha vanozvigona zvinhu izvozvo. Saka contact him on the numbers that are showing on the screen. Zvamanje manje chinzwa ikanyaya kacho khandanga ndishida kuti munzwe. Pari kunzi pakabuda Pakaipa kulendi shamwari zviri kunzi kune nyoka yakaoneka kufamu kwavo kwavanoenda kunoita meeting yavo, kana dziri meeting dzine masikireti asiri nevanhu, mameeting ekudzvinyirira vanhu. Saka kuri kunzi kwakazongoerekana pabuda rovambira pakati pevanhu vakatogara vachiita meeting yanga zviri kunzi yanga iri meeting yekuda kudonhedza VP here, kozoita meeting yekuda kuchinja bumbiro remutemo kuti 2028 ma-election asaitwe. Saka pakuzongonzi pakaerekana pabuda nyoka rovambira pakamhanywa zviri velegendary, vanhu varakamhanya zvisingaiti. Pari kunzi pakamhanywa iri kupisa, iri kutenderera zvisingaiti kuno kunyaya yemahwani kulendi. Pakaipa shamwari, pakaipa. Aiwa vadzimi watsamwa izvi zvina Mwari mukati, zvinhu izvi zvina Mwari mukati. Ende wakada kuti asati panguva yatiri sofa tadzokera panguva yaSmith, isi edu hatiizivi nguva iyo nokuda kuti tisati tazvarwa ende vamwe vedu tatichiri vadiki, but takada kuteerera mahistory nenhoroondo dzinotaurwa nevakuru vedu zvaita Smith exactly ndo zviri kuita mukuru wedu sofa. Pakaipa shamwari mahwani ezvino sofa mumamining matinoshanda munoshanda vangu mamaini chichi mune maChina, vanhu vari kuitirwa weti nemaChina musoro, vanhu vari kushandiswa. Kaiwe unopiwa bhara risina makumbo unozorora naro sei bhara iroro? Unoshanda naro chirudzi, ukangozorora chete imhosva. Ende zviri kutonzi vakapiwa mutemo kutonzi vanofanira vakutofamba vakatobata pfuti. Saka chindiudza kuti tasiyana papi nenguva yaSmith yaya nezvaitwa nevarungu nezvatakuitwa nemaChina, zvikusiyana papi? Zvimwe chete. Vadzima vakatsamwa, pakaipa. Ezvino sofa kune tsikidzi dzikunetsa futi umbaro, pakaipa shamwari.